Senza disculpa pwere. Pamusoro kwa muri mose vanangu muri pano. Baritani go babanya na pwere. Makadi henyu parisei pamusha pano pamakaungana vazukuru. Pakasimba sekuru namuno matambudziko chete. Uchirai maoko. Zvekare tipe chipo chemaoko. Ndingayangane anangu akitangata azorovera kuti atiyo ndamarizira kwaona kare kare. Lero ndikataka senichoke panze. Anangu angakumbuta atiyo penangana mwendo mmozi, penangana disombozi. Chitovaki muyambe muyanganiretu kwene kuti ndeti iso lero akumenya ari padecha. Ndinokutendai vana vangu mose, zuva ranhasi chipo chikuru kusangana neni tateguru Tasvu. Vamwe manga matokanganwa kuona uso hwangu kana kuona ndichiita matare pajekerere sezvandafunga kuita nhasi. Saka ndinoda kuti kune vaye vanga vandikanganwa uso hwangu, kune vaye vanga vakanganwa kuona live job rangu randinoita pajekerere, mese muchiona nhasi, aiwa ndanzwa moyo wangu kusununguka kuti ndoda kumboita chikamu chebasa rangu randinoita pajekerere live, munhu wese achiona. Imwe mungangane mbumba dzamukona zidakhala izi. Kana muri kuona vazukuru, ndine mhuri yandinayo yakagara pano padariro rematare angu. Panankane yakuipa. Dare ravo vazukuru ava ravafambira idare rakashata, idare guru, idare rakaoma, idare risiri kutamba navo. Ukamva izana Tasvu takuroti avanta vanga wabwere moyangane
ayanganiwe na dziko rese panenge pane zvakuipa. Makazonzwa fanane neni tateguru Tasvu ndakuti aiwa dare revana ava ndinoda kuriita pajekerere ringe riri dare rinoonekwa nenyika yose. Idare rinenge rakaoma iro. Bamba fara. Manzwa vazukuru. Asi ngani iripo igani yakutandizana. Asi nhau iyi inhau yatiri kuita iri nzira yekubatsirana nemhuri iyi iri mudambudziko. Ngani yekuti dzvindu dzikare padecha vantu vatandiziwe vantu matenda amare kwene. Inhau yekuti vanhu vagone kubatsirwa pajekerere nhamo nematambudziko urwere uri kunetsa mavari upore. Chitovea. Manzwa here vazukuru. Ingani nayo kuti mwese mukubuda patelevizioni mukamudakara kwaiyai vakuchoka ndo amenewa. Chitovea. Nhau yedare iri ndiri kuti rive dare rinobuda pachivhitivhiti. Hazvireve kuti mose vazukuru vangu makatipoteredzwa kumuri kubuda pachivhitivhiti kwete, asi kuti ivo vanhu vari mudare ava vakatarirana nezvioni izvo ndivo bedzi vari kubuda muzvivhitivhiti. Mazvinzwa here vazukuru? Mbare pafu mbare. Tateguru mbare vari kupi? Bwera unufase mururi. Uyai toni mubatidze mbanje yatateguru. Paukwatama tichika mururi zvindu zvikwatama bwino ingani igera munzi agera. Hanzi nhau iyi ihondo vazukuru. Kana tichirwa hondo tinorwa hondo nepfuti. Munoziva here nonzi hondo? Apa chitaniso garimoti ifuna kuchoka munotsikiwa ifuna kuchoka. Vazukuru chichenjerai motokari iri kuda kumbobuda ipapo. Mwambuyo. Vari kumashure ndimi ibvai mota iri kubuda nervesi. Iri kubuda neshure mota iyoyo vari shure ibvai. Vari shure ibvai munotsikwa. Unawafuata. Na upepa. Ngarege kupepa hii. Tali sai face yake Sekuru. Aro ndai wana pano. Aya ndakusira uzamaleza na pabuno na nkamo. Vachimba nyimbo pang'ono. Andizwari kuita manopo. Andizwari kuita manyeno akanyimbo. Lero ndero kwara lero. Apa mundu andikufuna apa ndikayangana pabwanja langu apa ndikamenya apa lero zvidabwera na tomato. Go tetekere. Go tetekere. Apa vakuchoka dzina kuti Stera. Panda kuti go ndichiti tetekere. Go tetekere. Nazva nzvimbo yangu iri kutaura zita kuti Stera. Anonzi Stera ndiani? Didi. Bwera kwadama. Uya kana uri unonzi Stera yokugama. Lero zvidagaka tomato. Aiwa hazvina kumira mushe nhasi. Teererai munzwe mugonzwa. Iwe utani msikana. Wakadi yako msikana iwe. Apa ndifuna kuti level vidade nawo kucha tandane ine nditoti utasu. Iko zvino ndikuda kuti usununguke pamoyo pako unatse kutaura zvizere. Ini usanditye ndiri musununguri. Ndiri mubatsiri wako ndiri ndonzi Sekuru Tasvu. Asi sekuyamba rividade kana ndapita kutsogoro iwe ine ndine nyabezi iwe ndiwe fiti rero takumana. Una makani uribe. Chekutanga ndisati ndaenda mberi ndechekuti inini ndiri n'anga iwe uri muroyi. Nhasi tasangana pano toda kuti tionesane. Ndiri kunyeba here kuti uri muroyi? Ava musi kunyepa. Ramuka. Sumuka. Chimboniimbira nyimbo pang'ono. Chimbondiimbira yo rwiyo vazukuru vangu vakwenyu vembira. Ye ofu waka. Hey, ofu waka. Uri na maso na meno na jari.
basi. Aiwa vasukuru tinotenda sekuru vakaenda kwakabunza mkombe. Kwakanoona munhu waija hwereshenga mkono wogonzo. Chaija chinochisa ndochokuti waija chigwampini asakanga asingaje nyamba aija nzeve nomuswe. Uyu. Bwino. Pamusoro yevazukuru. Ayi karabasi. Inini ndinetwa kuipa kunonyangwa. Unoitwa ali? Kuipa kunoyamura. Ukarumwa nebere rinoregedza. Ayi atsokorodzana kuzostara. Pamusoro yevazukuru. Inini ndinetwa kuipa kunoyamura. Bere rikakuruma uri pasango wewe. Rekanoti ichi chinenge chakafa kare chirinogona kusiya. Kandai mari yacho. Chabwino. Mamba zina yake. Uyaja kuipa kunoyamura. Inde chitwa Tasvu. Inotatsura. Mamba fara ndio nani? Apa ndikuda kutatsura fiti chisaduku. Iwe mbobvi saduku iranya sekuda kutasura muroyo. Uyu lero arika kutunyera ndikurasa tsvimbe. Uyu nhasa arika kutunyera sekuru ari kusiya basa reung'anga. Aya penangu akutanga kani penangu ngayamba kukaripa ari bwino bwino. Zvanya sekuru pamwe ndikakurumidza kugumbuka iwe. Hanzi uri right. Kani yake uyakutawana kani yake? Hanzi nawe yako uri kudaira here? Chabwino sekuru nhasa kunyera adaira nyaya yake. Waponeswa uchazviitira tsvina nhasi. Iwe Stella. Naiwe Stella. Sekuru. Uri tani? Wakati yako? Iri nani? Uchoka waponi? Unobva kupi? Wagusha kuwadiwani. Gusha wadiwani? Uko? Pamurewa. Murewa kai? Murewa yapindira? Yapindira murewa. Chabwino. Zvakanaka. Maoko! Ndikayangana ngani ndikaona basi paitangati paita nhuta, ndikareva nhuta, vantu vakafiriseri mapfupa akureva tsopano chinchino. Zvanzi nasekuru ndatarisa pasi ndaona paita nhuta yandidudzira nhau yemapfupa evanhu vakafa. Ndaverenga. Ndikayangana weu nawe kupata mankwara uchikumbuka kuti ufuna kupa vantu udapata mankwara uchireva rifudhade kuti ndadimba ikarankata. Hanzi nasekuru iwewe wakabata mushonga usina chinangwa chekuti uri kuda kuuraya vanhu, asi mushonga wako ukabata uri mushonga wekumunda wekuti ukwanise kurima nekukohwa zvakawanda. Iwe naiwe muzukuru apa yangana mankwara udapaswa nakavheyo. Hanzi iko zvinotarisa uri mushonga wakapiwa nekachembere kanonzi zemura. Chavo ndivheya. Unokaziva here kazemura? Ndambuya ka. Hanzi ndambuya ka. Kangara waponi? Akanogara kupi kazemura? Vanogara kumunda murefu kumasheki. Apa kari na mtima tsopano? Iko zvino kachiri kurarama here? Ndichaziva oi. Udapasiwa wakati pita kudimba kaita nani? Wakapiwa mushonga wekuti ukasvika nawo kumunda wodii nawo? Hanzi unocherera kona tukona makona ese nepakati apa. Zvinapa yangana zviri zvikwatamani bwino kumbumba. Zvino iko zvinochitarisa zvinhu hazvichazi kufamba zvakanaka kumhuri yako. Ndikayangana nkani iwe ndiwe fitiri dade. Ndakatarisisa nhau iripo apa ndeyekuti iwewe unotori muroyi zviro kwazvo chokwadi. Ndikayangana ngana pana mbumba zaudapa udajaweka vana wako. Ndakacherechedza une vana vaukauraya iwewe muzukuru. Vana vawakadya wega vana ivavo. Reva wawiri basi weka. Hanzi taura vaviri wega. Udajava nawani? Vaukadya wega taura. Jini na kunata. Aya sumuza kwanja. Ukajani? Jini na kunata. Na kunata? Sitofea hapa jini nani? Na kunata. Familia jini na kunata? Hama zacho ndeziva? Vanu wakutaura munawaziva? Hanzi vana wake wakutaura munawaziva hera? Yangana uyakanyoro apo paembe ya msikana sumuka? Hanzi taura mwana akanyoro paembe mwana. Mwana wako kunata wachakafa mwana wanzazi yangu. That's all about the rest in peace. Ndiani? Apo. Ndimai wako? Ndiwao. Ukona wakanyorwa paemba kuti ati rest verenga kandi. Verenga wewe. Tona apa embe onyorwa chia. Rest in peace mai. Mai wani.
Wambereka ari 1. Akasiya ye 1 chete. Wakabereka uyu ari 1. Wakabereka ari 1. Ndobhagara nambuya ika. Ndobhagara nambuya. Vamwe vakafa. Vatana Sekuru. Chitofu yake. Iyo aitwa talent yani. Anzi talent ndiani? Wana veshamwari yangu wandaidya nawe wana. Wana washamwari yako waidya nawe wana? Shamwari yako waidya ndiwani? Shamwari yako yacho inonzani? Abale, madeza ankara mumanja, ukadai kuti nginde. Iboita nginde. Ita nginde. Chitaso, sodera. Shoga hapa mzura. Fura moda nangara nakubereka Kumagaro kwako. Kotama ukatarisa Sekuru ndakubereka zita reVaroyi yako Kumagaro kwako. Kotama. Ndo kotama ndiko. Kotama. Simuka ukabate basi. Furama. Ukabate basi. Kotama. Ya, furama. Ya, chabwino. Zvakanaka. Iwe ndikaverenga ndikuona pakunembo Elizabeth ndiani? Ndakaverenga Kumagaro kwako ndikuona kukanyorwa kuti Elizabeth ndiani? Yeshamwari yangu yandaidya nawe wana. Sumudza musoro, upindure ukasimuka. Tarisa kuno. Tarisa kuna Sekuru. Waidya nani? Waidya nani? Yeshamwari yangu Elizabeth. Ndiye achoka kumatako kwako? Elizabeth ndiani zita rabuda Kumagaro kwako? Elizabeth ariponi? Ari kupi Elizabeth? Ndichaziva kwakaendeni akabva pamurume wake kudhara. Ararambona ngane ofiti? Akarambwa nenyaya yeUroyi here. Handizivawo nokuti murume wacho akafa iye akanga atoenda. Zvinoona muzukuru apo baba amai wake uyu. Zvinochitariraone uyu mwana ari baba amai wake ukavauraya. Wakaurayira chi? Wakavaurayirei? Handiwo uroyi wacho iwo. Ndo uroyi wacho? Iwe unechekutaura? Iwe unechekutaura here? Elizabeth akutaura yeye ane mwana mutarendo. Mupenyu mwana kubofa ari kumaraini kwedi. Elizabeth ariko? Ari mupenyu. Kwanonzi Rasheo ndiani? Anonzi Rasheo ndiani? Ndiri tete wacho nditaura. Ndikashere wacho wanzazi yangu yakarora. Wanzazi yako ndiyakarora? Akazazi yangu yakafa. Akauraya futi na uyu? Ndiro zvakuparwa mako. Iwe. Rasheo uyu murume wako ndakanzwadziya uyu? Ndo murume wako? Wakamuisa kupi? Murume wako wakamuisa kupi? Aishanda kumapurazi uko saka takangoona akafa akakondwa. Madhokota akati kachasu. Madhokota akati kachasu? Ndizvo vakaita. Akamba mhepo kuti aponderwa kachasu ndiani? Akamuroya kuti apondwe kachasu ikoko ndiani? Ausoda kumba mhepo kuti aponderwa kachasu? Pamwe ndizvozvo. Inandishande pamwe. Aiwa ndizvozvo. Kana chikunyepera bva papo. Suduka. Ndizvozvo Sekuru. Kana Sekuru ari kukunyepera muzukuru. Ibva. Ukaenda unogara paso. Aiwa vasinyepa. Apa kani ndifuna kuti ureweka apa ndareva ndini. Ndafuna kuti ureweka varoyi vako vanoroya nawo nevakauraya vese. Kunyange wei tauro wese wakagara. Hazina Sekuru ndataura dare rangu inini handikuda kuenda mberi ndichingotaura ndega. Ndinozoita sendiri kunyebera. Ndiri kuda kuti iwe utaure vamwe varoyi yako vese vaunoroya navo. Nevanhu vese vamakaroya vawakadya iwewe neshamwari dzako vese taura. Ukwanise kusunungura vana. Kana uyo mwana uyo nezvauri kumuita zvese utaure. Gara pasi utaura wagara pasi ungadoni. Haudoni wakasimba? Zvakanaka. Taura tiri. Ndakadya mwana wangu mukuru jini. Na kunata mwana amai weushu. Koyo wakamuita sei? Koyei mwana wakamuita sei? Wakatema nyora ndiani? Ndakuona kumumusa kuti chiroye tese. Iye wakamutema nyora? Sumunga mzukuru. Iye wanonzi Rosemary ndiani? Anonzi Rosemary ndiani? Chitopea. Mbomira kumbira mchitomani. Iwe ndio Rosemary? Iwe unonzi Rosemary here? Zvino saizi unaona wangani? Une vana vangani? Une 1. Zvinoona mkwere wangu. Chitopea ki apa ndikayangana nkani uyu atakupasa ufiti kuti umuke naye. Usachita tani uri mwana mwono teni. Chitarira one zviri kuitika pauri. Kunze kunoedza uchipepuka ukamira pamusuwo pemba. Uroyi hwauri kupiwa naambuya vako ava. Uri mwana mudiki kudaro. Unorarama sei iwe upenyu hwako uchipiwa uroyi nambuya? Ndakatanga ndichiri kupuraimari ndinongomuka ndopepuka ndakamira padhoo nekurota ndakarara nemurume nekuyamwisa vana.
Wakapita kuna afu wako adatani. Paukaenda kuna mbuya wako chiwaudza dambudziko iroro wakazvi kudii? Ndakambovaudza kudhara kuti ndoro tandakarara nemurume saka ndopandazodzoka kuti pandakaenda kugara mama pandavaudza ndakati ndikuramba ndichipepuka ndakamira padho ndopavanditi aenda kuchechi potoisa bhaibheri pachesti. Ndozanalewa? Ndizvo ndakadaro. Zvikaperetaniwo udata kumupira nembo uchipasa uroyi. Saka iyo kana ukamucheka nyora kuti uroyi upinde maari akaisa bhaibheri pachipfuva zvinopera sei iwo usina kubvisa nyora dzaukamucheka? Zvina mari dani? Zvinopera sei naye muzukuru? Zvazvisingaperi. Zvazinga mari? Apa rero ini ndakupata Tasvu. Iyo kachinde? Saka iko zvinonhasi sekutasvu. Kana ungaro bashi kange yabona mabashi ake na? Kamwe kamukomana dzakauya nemabhegi ake ene kuno. Asunungura muzukuru. Mirisa yako. Mira ipapo nemabhegi ako ipapo. Gadzike udzoke rugara kwako. Gadzika mabhegi ako udzoke rugara padhuze apa paziro pemba apo uchiona mabhegi ako. Dzoka apa pamupata apa panooneka pane vamwe apa. Ya ugare papo ukatarisa mabhegi ako. Ngamunyangana saisi yadaromba kare kuromba kwakuromba na uye mwana aisa mabhegi apo kana muchimuona nezera rake akatoromba kare kuromba kwa refridate kutoromba chakunyaya kwete zvekuti munyebero mwana iye akaromba zvakanaka. Ona uyu Rosemary ndizvo? Iwe Rosemary kai? Murume ari kuti? Murume wako ari kuti? Murume wangu kutanga akashaya sanga tarambana izvezvi asanda. Tasa akuda muroyi ndiani? Ari kuda bebhi regero rechiroiro iri rakatemerwa nyora. Ukarora muroyi una advantage. Ukakomana ari kuda gero rechiroiro iri ndeudapo. Una advantage ucharoiwa. Aripo ere. Ukarora muroyi unenge ana advantage kuti ucharoiwa anenge achiona kuya kwemuroyi achimurovera kunza. Ndidzo rini? Siya murume wangu. Tokumira sekuru wamusunungurewo. Aya nyarara iwe nyamara. Iwe nyarara muzuro. Abare, hey. Akomana murume. Hapana tamuroyi. Hapana hata gero rechiroyi. Hapana. Gero noroyi hapana kuti. Wakusunguza musoro. So uyu akusukuda kwake. Zvakaoma vazukuru, mwana wamunoona akapiwa uroyi akusi kuda kwake idambudziko raakatoitwa. Kani ushoka pana Stella. Chiona iwe Stella ndiwe kukonzeresa dambudziko pamwana achadiwa nani ona varume vese vakumuramba. Tabwedza kutaura pachaunga chevarume pakungangwanika murume angangochi. Kumba kwako kuponi? Kumba kwako ndekupi? Kuwadhibani kwa madamombe kwagusha. Kumusha kwao ndekwamutare kwatakaroora kunyanga. Saka hanzvadzi yangu ndoyaisenza yobva yaroora mukadzi ubva yakwedu kwamurewo. Sava kala pamurewo paponi? Kwamurewo unogara baba. Kwagora? Kwagusha. Madamombe. Kwagusha kwa madamombe. Sabu kwani? Jonga. Sasabu kwakuzere robatiwa pano. Sabu kwakuzere robatwa uroyi pana. Asi kuziziwa. Asi kuziziwa? So yo ukata mnyama kana kuti laki. Ndizo nani? Wakaita mnyama kana kuti laki muzukuru. Ndokona kuramuka ini kupita kachita zvinhu zvako kupadecha sunungura munhu. Ndogona kusimuka pano inini mbune kuenda kumba kwako ndonobvisa uroyi wako ikoko tichisunungura munhu. Urewa wanangu uroyi na wabwere papo. Uchitaura vamwe varoyi vako ava vana Elizabeth toda kuvashedza vauye papa chaunga ipapo vataure uroyi wavo tipedze uroyi. Taura vamwe vanoroya nawo taura. Wani wati Elizabeth mumwe ndiani? Ai. Ndiwo chete, ndiye chete ari wani. Sauti Elizabeth pakaramba nemurume achituruka pauri wasara kuroya nani? Elizabeth pakaramba nemurume wachienda kwaakaenda wasara kuroya nani? Akazouya aramba arba. Ari Elizabeth? Akazouya. Muri kuendera mberi nebasa renyu mese. Ora mumwe ndiani? Taura mumwe. Ndiye chete. Sekuru ari kuona kuti pane vana vaElizabeth vakaja vangani? 3. Vana Elizabeth? Verenga 1 ndiani? Regina nani? Natare nani? Na Olivia. Vana vaElizabeth kao? Ko vako iwewe? Wangu Jean nani? Na kunata nani? Nemumwe mudikidika akafane 3 months. 3 months. Koma muno wako? Komurume wako? Ukuda kumusiya sei? Komurume wako uda. Saka uchaita sei naye wenda tasaone vanhu vakaitonyara kuti vanhu ndomuda vari kwawani. Asi tasana zvakaita runako rwake. Iwe wakumpasa uroyi. Achadiwa nani uroyi?
Wakaita utsinye musuku. Ona hapa ione chini chako chonde ndio unongochimunyenga uchimurara na chini chako. Hapa huyu ana kana appetite kana yemurume kana yekuda kuti arariwe. Akarariwa no zvatopera. Uchachita sei na chini chigondo chacho? Ko chimwe chaunomuyamwisa nacho mazamu chiri kupi? Ndiyo ero unenge uchiyamwa kana kuti une chikiti chako chiri kumba kuti muyamwa mazamu? Ipapa ndichaziwa baipa kumbira sekuru kuti wandisunga. Kana uchida kusunungurwa taura chokwadi. Ndikuti kuti sekuru wandisunungure nekuti abana chaziwa. Abana chaziwa? Asi gondo ariko kaunonyenga. Kana ariko sekuru wanu. Aya kwero kuti kana esasa kuti kana. Kana kari gatsa nyaya dzacho. Hanzi gondo ariko kawa unoita naye bode mwana. Ariko. Ariko. Munozinzwa ali anzazi. Ndiri kuzinzwa mukusekuru. Anza ari kupi? Anza ariko. Oyo ndiana ari kunzo. Mwana wangu ini. Apedza anzadzi yake. Wainzo nyai. Vari kufuma rugondo ari kupi? Ariko. Ariko. Sadati wakaita laka to minyama. Ndona usunga panapa nemota 18. Ndio satiri kuti. Nemota ngani? 18. 18 takananga kupi? Iko. Gondo ikoko. Totasura na mwari kupi? Asi nikanzwa sisi vangu nangotora chiya nazvo. Asi ndichatarisa hangu kuti zvakamira sei kuti tokona kuuruka ikoko kupi? Ikoko. Marinzo apwere? Mazere dare. Uyo ada kusunungurwa. Nyora wakamtemera payo? Nyora zvakamcheka nzeuro yakamcheka payo. Kamsana. Uya. Uya payo. Zacheme Rosemary fugama. Wakamcheka papi? Kamsana. Papi pabati. Apa. Ni papa. Zvakaitika uchiziva here mukana nyora uchicheka wese? Handizive nondoa ndakakura nawo ndiri mudiki. Pandichiri mudiki. Nyaya nyora makutanga kuinzwa pano here? Aiwa. Ndakamboinzwa. Ndosakasakisa kuti azoya pano pasvika kwatemwanyora kwatemwanyora saka ndakundowo kune vakuru vandakambonzwa ubva auya. Mavoko! Aba zukuru maoneka kuti makandimaka makandivenga. Right, vazukuru muri baba maoneka kuti sekuru mukavavenga panapa. Palipo kana abwera na kirete kana zvibota bota. Kana wani auyawo nedoro yenjari kuzopawo sekuru amasupa kana masikadhi zvawo. Palipo kana munoyangana vasi mukayangana televizori. Muri kungotarisa sekuru ngowaona mahara muona TV yemahara. Ananga ari kunja akakutusurira kuti tipire tandikaone Tasvu. Vamwe vari kunze kwenyika kwakutambura tingaite sei tisvike pana sekuru Tasvu, vamwe kuti ndasvika pana sekuru Tasvu kana miliyoni ndo apa. Asi mimi munavo mutadza vatengera chisupa. Chibota bota chakundokanda apo kuti ndimamwe basi ndidzinyere nakumowa. Manya tonotenga masupa kukurudza. Imara pachi musorera manje. Oh mazorera ndingopata chino ndi mukati nawo pano manje. Kana kuti kujairira kwakuvarairwa kuti sekuru vanosishandira mukati mumataro naye. Shiri. Bwana Kuka mama. ndifuna kuti uyang'anire akazi ambata chito pano uyu akweshene nembo dzalaikwa kumusana. Rodi tsvagire ana mai vechikadzi vanoshanda panapa vachicherechedza nyoro dzikaiswa mwana wekumusana vamwe. Uyu akwera nawo kumusana patelevizori, nawo kumusana patelevizori, nawo kumusana. Basa na pasa uruke, uruke. Ipayo komana mari kutenga. Ipayo achinyangara, Chinyangara. Vanya kusaka masupa. Sadaka pano daika. Nanawo. Nisanyora sha, mbuya nisanyora. Mayewa. Opa Mushonga ana mai vanoshanda pano vatarise nyora dzine mwana wekumusana vakokore nyora. Uzvide chechino. Unofanirwa kuchimbidza kuitwa iko zvinoizvi. Zvinhu zvategura. Ndetova ndatotora wateta zaidi ya maiburichi. Kana kaba.